Musanye perwa kuchinzwa kuna uroi. Musanye perwa kuchinzwa na varoi. Vanhu vanoroya chaizvo. And ma situations akawanda anoitika muupenyu hwako anokonzerwa nevaroi. Ungava uripi, unenamo ipi, unochema zvipi, unedambudziko ripi. Rawakatarisana naro muupenyu raunoona kuti iri haride vemhuri, haride chinyi, rinoda Mwari. Ndinoda kubatsirwa, ndinoda kuti inini utifonere, utitsvage, titaure newe, tikupe rubatsiro pa 0771-530-516, pa 0771-530-516. Ungave uripi, ndoda kuti uzive kuti zvinhu zvizhinji zvinoitika munyika yomweya. Zvinoda kugadzirwa futi munyika yomweya kuti zvese zvifambe zvakanaka. Watizwa nemurume, uri kurwara kasingaperi, hauzi kuwana basa, uri kubata mari dzichingoparara, zvinhu zviri kurema, hakuna chiri kufamba, titsvage, tikubatsire, usunungurwe. Alternative number yedu ndi 0778-721-857. 0778-721-857. Ropafadzwai, komborerwai, zvese zvifambe zvakanaka.